kakuwayo mukunamata tinokomborerwa orapawa kaneta zvakanaka kuwayo nguva yekunamata tenzi oswedera anetsitsi kunzwa vana vachichema zvese tinozviisa pamakumbo ake orapawa kaneta zvakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa orapawa kaneta zvakanaka kuwayo nguva yekunamata apa vanoyedzwa toisa kuna tenzi vanobatsira nemoyo wekunzwira obvisa zvinetso orapawa kaneta zvakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa orapawa kaneta zvakanaka kuwayo panguva yenamato tinomusimbira zvikomborero zvese tinozviwana mukusimbira iye hamuna dambudzo orapawa kaneta zvakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa orapawa kaneta zvakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa orapawa kaneta zvakanaka kuwayo. mangwanani akanaka vana vaMwari, tinoda kutenda nemhaka yekuti Mwari ndiMwari akatendeka. Maizviziva here kuti hakuna chinhu muupenyu chinokomborera nekukosha sekufema? Kunyange uri panhovo yekurwadziwa nenyama dzidzimbikana, asi kana uchiri kufema, there's still hope, there's still a chance yekuti unogona kufira maoko aMwari. Tose tichafa ndonzira yedu, asi chakakosha ndechekuti patafira ndipapi. Ngatiwane nguva yekunamata tipinde mushoko redu mangwanani. Kuna Baba vedu kudenga, toda kukutendai nemhaka yechipo chamatipa cheupenyu. Tibatsirei tinzwise kuti kana tichingofema chete, mukana nemutsa uchiripo wekuti tifire mumaoko enyu. Tibatsirei pazviito zvedu, tifire tiri mumaoko enyu. Ndiwo munamato wedu kubva mangwanani ano nekusingaperi. Amen. Tinoda kutenda mangwanani ano tikuda kuverenga kuNew Testament nyaya yakajairika, nyaya inozikanwa nevakawanda. Dambudziko nderekungoti nyaya unogona kunge uchiziva kuti inotaura nezvei, asi zviito zvako
zvisingaratidze kuti nyaya unoiziva. In general unoiziva kuti kudii, asi kararamiro kako kanofanira kupupura kega kuti nyaya izvo chokwadi unoiziva. Saka regai timhanye mubhuku raLuke chapter 13 vhesi riri ra6. Musoro yenyaya ichiti muonde usingabereki. Vhesi ra6 inoti zvino akataura mufananidzo uyu. Mumwe munhu wakanga une muonde wakanga wakasimwa mumunda make wemizambiringa. Akauya achitsvaga zvibereko kwauri akashayiwa. Vhesi ra7. Ipapo akati kumurimi womuonde womunda nemizambiringa, tarira ndauya makore 3 ndichitsvaka zvibereko pamuonde uyu ndikashayiwa. Uteme unotadzikeiko pasi? Akapindura akati kwaari, Ishe, murege henyu nhaka kusvikira ndichiurimira nokuuisa mupfudze. Kana ukazobereka zvibereko zvakanaka, asi kana usingabereki mungautema zvenyu. Now pataurwa parapo yemuonde. Saka panapa pari kubuda nyaya kuti muonde waiva mumunda yemizambiringa. Zvichireva kuti muonde uyu wakanga usiri wega muti uri mumunda. Namhaka yekuti kwaitovewo nemizambiringa yaivemo. Saka mizambiringa yaitobereka kunze kwemuonde uyu. Batai nyaya. Pagraundi iroro riri kutadza muonde kubereka, mizambiringa iri kubereka. Saka nawo mukaverenga nevhezheni yechirungu iri kuti, then said he unto the dresser of his vineyard. Zvichireva kuti paitova nemunhu akanga akangomirira kudiridzira, kutimbira, kuisa mufudzi pazvinhu izvi. Saka zvinhu zvose zvichiitwa mumunda, mizambiringa yaibereka, asi muonde wakanga usingabereki. Waizviziva here kuti pasame ground riri kubudirira vamwe, iwo hausi kubudirira? Pasame ground vamwe vanhu ravari kuwana ruponeso, iwo uri kuzviwanira kutongwa kwerufu. Nemhaka yekuti zvose zvauri kunzwa zvichashandiswa sechapupu pakutongwa kwako. Saka muonde wakanga usina any way out yekuti pamwe murimi haasi kundidiridzira, pamwe ground randiri harisi kuita. Nemhaka yei pakanga pane vamwe vanhu vari kuzviita vari pasame level. Saka nyaya iri pano ndopaona kuti muchechi imwe chete ina pastor mumwe chete, music imwe chete, vamwe vari kurasika vamwe vachiponeswa. Saka paya patiri muchechi pane vamwe vanhu vasiri kubereka zvibereko, not because the ground is not fertile, but it's because of their nature. Havadi kutendeuka. Mizambiringa iri kutobereka kana ari makore ari kutaurwa. Mimwe mizambiringa yakabereka ikadyiwa, ikapera, ikabereka zvakare, ikadyiwa, ikapera. Asi muonde uyu pa 3 years hauna kubvira wabereka. Maizviziva kuti muupenyu pane vamwe vanhu nemhaka yeunhu hwavo mumba, vamwe vose pamwe vakatowanikwa. Iwe nemhaka yeunhu hwako hausati wawanikwa. Woda kunyembera kuti vana tete ana sekuru vakatora. No. Sometimes chimbotarisa paunhu hwako kuti unhu hwako hunokodzera here. Saka panapa zviri kunzi mukuru unosvika pamunda wemuzwe wanga une muonde, chaangaendera aitsvaga zvibereko. Hakuna chinhu chinorwadza sekushaya zvinhu zvauri kuexpecta pane munhu wanga uchiti ainazvo. Mukuru tomboti pamwe angato nezara oti regai ndinoponera pamuonde, ndinodya ndiri pamuonde. Ndo paanosvika muonde hauna chinhu. Kurwadza kwawo for 3 years muonde hauna kubereka even a single year. Maizviziva kuti muupenyu kuna vamwe vanhu vekuti upenyu hwavo hauna chakanaka chiri mauri. Day in day out it's all troubles. Ndo kunorwadza, ndo zvinorwadzira muondo. Saka mukuru paari kusvika aine tarisiro yekuti ane zvaachawana kuti atonhodzewo nzara yake. But zvinorwadza anotosvika murimi aripo, mamwe mazambiringa akatobereka dzimwe nguva, but muonde hauna chinhu. Mukuru unorwadziwa, mukuru unodisappointika. Maizviziva here kuti nemhaka yaJesu akafira pamuchinjikwa, ukafira usiri mumaoko aJesu, Mwari unorwadziwa.
nemhaka yekuti ruponeso runoiswa pachena. Mwari unotry by all means. Vaparidzi vanouya vauyazve, music yechechi inoimbwa yaimbwazve, but hausi kutendeuka nemhaka yei. Manyowa wapiwa, mvura wapiwa, uri kutimbirwa day in day out, but hausi kutendeuka nemhaka yei usiri kutendeuka. Chinorwadza hechi, mwande hausi outside the vineyard, uri inside, ndo pauri kushaya zvibereko. Pana vamwe vanhu vari inside, but their character haite sevanhu vari inside. DeMozambique vanga vari kurwadza kuti zvimwe uri kushaya mufudzi, zvimwe uri kushaya unotimbira, but chinorwadza Mozambique uri muvineyard, une mimwe miti ichitobudirira, zvayo zvichiramba. Saka chinzwa zvinoitika. Ipapo akati kumurimi womunda weMozambique, tarira ndauya makore 3 ndichitsvaka zvibereko pamuonde uyu ndichishayiwa. Uteme unotadzireiko pasi? In other words, mukuru ari kuti pese pandouya ndinosvika zvinhu zvese zvinodiwa kuti Mozambique unge une muchero zviripo. Asi pese pandiri kuya handina chandiri kuwana. So Mozambique uri kutadzira pasi. Uri kutadzira pasi, nemi uri kutadzira pasi. Mozambique uri kupedza chikafu. Mamwe manyowa aifanira kutoiswa pane mimwe Mozambique iyi. Zvinjaka izvi zvakatoita nani panotarisa manyowa atisisa pamuonde. Nemhaka yekuti muonde uyu hauna chauri kutipa. Pana vamwe vanhu losi muupenyu, anyatsa iyi losi chaiyo iyi. Ndoinonzi losi. Pana vabereki vakawanda vari kuchema nemhaka yevana vavakapiwa naMwari. Mubereki anga azodza hake mwana kuti uri losi, but mubereki anenge achirwadziwa mumwoyo kuti nhai Mwari, mwana uyu kana zviri zvechechi ndakaitisa 1, kana chiri chikoro ndakadzidzisawo 1, ende akangodzidza semadzidzo akaitwa vaningi vake nevakoma vake, but iye ari oga. Kamuraramiro kake akaiti semunhu akakurira pane vamwe. Vamwe vana havana kana unhu kana respect. Not because havana kudzidziswa kudzimba. Kudzimba vakatodzidziswa, but kamuitiro kavanoita zvinhu zvavo kanonyadzisa. Mwari unoshaya zvekuita navo. Vabereki vari kuchema day in day out nemhaka yeunhu hwevamwe vana vari pano. Munhu wese mwana izvozvi nguva yekunaya inosvika. Vamwe vabereki vari kumushoko vari kuchema kuti dai ndisina kuzvara zvaive nani, nemhaka yekuti ndakatotamisa mari yangu yeschool fees, ndakatengeserei mombe yangu, nemhaka yekuti haina zvairi kundibatsira, ndiri kutambura kuno. Mumwe munhu achirarama upenyu huri nani kutaundi, achitadza kutengera mubereki kana mbeu yekurima. But zvinhu zvose zvinodiwa kuti zviitwe mupenyu wakaitiwa. Nemhaka yei uri kudaro, nemhaka yei uchinyadzisa. Saka pana pamukuru unouya nesolution. Zviwanzi solution ngatiuteme. Nemhaka yekuti wanzwa nekutadzira pasi. Pane vamwe vanhu upenyu hwenyu huchagurwa naMwari nemhaka yekuti manzwa nekutadzira pasi. But now, thank God nemhaka yadresser wevineyard. Anoti kudii? Verse 8. Akapindura akati kwaari, Ishe muurege henyu nhaka, kusvika ndichiurimira nokuuisa mupfudzi. Kana ukazobereka zvibereko zvakanaka, asi kana usingabereki mungazoutema henyu. There are other people who are being given a last chance. Now murimi ari kuti handina kuneta kuuriritira. Mukuru, chisiyaiwo nhaka. Ukazwa Bhaibheri richiti nhaka, ari kuedza kukumbira kuti chiuregererai, chimboendai kekupedzisira. Pamunodzoka ndichaedza by all means kuti pamunodzoka muwane zvibereko. Jesu akaisa ruponeso pachino. By all means, ropa raJesu rakatimirira kuti tisukwe zvivi. But your problem is, uri kuramba uchingoramba uri muzviri. Ipo pane mumwe munhu akakumbirira kuti chimuregaiwo nhaka. Vamwe vari kurarama kwamuri kuita muchitoita makore akawanda. It's not because munogonera Mwari, no. But mapiwa mukana makangonziwo chimuregaiwo nhaka. Zvakafanana nemwana apedza kunyora bvunzo dzake kana dzeolevu. Mwana ofoira, opamba zvakare ofoira,
opama zvakare ofoera baba osvika pakuti no man izvi zvechikoro zvaramba izvo. Mai angu akusvika pakuti zvaramba hazvo asi chimuregererewo nhaka, mupei last chance. There is a danger because pana vamwe vanhu vari kurarama vasingazivi kuti vari pa-last chance. Discussion iri kuitwa between the vineyard dresser nemukuru. But now muone hauna zvauri kuziva kuti uri kupiwa last chance. So kana muone uchirarama, uri kurarama uchifunga kuti kurarama vakamuraramira kwataipoita 3 years back. Kekuti tiri kurarama tichirarama. Nekuti tikasaburita zvibereko tichakurarama tichirarama. But hauna kuziva kuti there's a discussion iri kuitwa yekuti wapiwa last chance. Rega ndikudze mutendi. Patiri kurarama tiri pano pasi. Vamwe venyu bhodhi renyu yakatogara kudenga kare mukapiwa last chance. Saka dambudziko rako nderekuti hausi kuziva kuti uri pa-last chance. Kamuraramiro kako kanoita izifo chine nguva apa unombereko zvibereko zvauri kuburitsa. Saka problem hausi kuziva kuti uri panguva yekupedzisira. Dai wanga uri mumwe, dai washandisa mukana wekupedzisira kuti uitire basa Mwari kuti akubatsire. Rega ndikuudzei muupenyu pane vamwe vanhu vekuti vaifunga kuti vachiri nemukana but zvakaramba. Pane vamwe vanhu vakatovhurirwa even mikana yekupfuma naMwari vakaitambisa, vakashandisa mari zvisina maturo. Nanhasi vanochema. Vanochema nei? Vakararama vasina kuziva kuti it's their last chance. Bible riri kuti chimuregererai nhaka. It's your last chance. Sisi munozviziva imi kuti mune zvamakaita mukufambidzana kwenyu nemumwe munhu. Nemi mukoma munotoziva kuti mune zvamakaita mukapiwa last chance. But your problem, you are living as if it's not your last chance. Bvunza vanoenda kumabasa. Vanokudza kuti pekutanga unogona kupara mhosva zvinonyorwa pasi. Pechipiri wapara mhosva zvinonyorwa pasi. Ukaona wapara kechitatu zvavharana. Hapasisina nyaya, basa ratopira. Vanotamba bhora vanozviziva kuti unopiwa yellow card pekutanga pamhosva yekutanga. Mhosva yechipiri ya red card wakutobuda zvavharana zvemusiwoyo. Saka kana wototamba wakufanira kutamba wakangwarira nevhake kuti uri papending. Saka dambudziko redu tikurarama as if we have the whole time we want, not knowing we are on the last chance. We are living in the last days where we are using a borrowed time. Saka manje zvinonesa ndezvekuti unotoona kuti mumwe munhu nyange kamuitiro kaanoita makuhwa ndenge munhu asi kuzoti ari pa-last chance. Kufa hakutanga warwara chete. Unogona kungobuda panze wototsikwa nemota zvavharana uchifunga kuti nhasi uchasvika kubasa zvigoramba. So every minute rauri kurarama, rarama as if it's your last chance. This is your last chance. Pane vamwe vanhu vaiti ndichazotera muponesi later ndapedza mafaro enyika. Rega ndikuudze, you never know. There's a meeting yakagarwa usipo. There's a meeting yakagarwa yausingazivi. Maybe it's your last chance. Handi vamwe muri kuti muchazotanga zvekunamata kana mati kure pamwe mane mhuri muchiri mayuthi muchiri kumbofara muchishandisa vhesi inoti fara paujaya hwako munariverenga muchipedza nekuti rinozoti Mwari uchatonga. So this is your last chance yekuti unamate Mwari mumweya nemuzvokwadi. Kana uchiri kufema, even uchiri kufamba, even usiri pamubhedha yokurwara, even zvinhu zvichita sezvinoendeka, rarama as if it's your last chance. Why? Because you don't know the meeting yakagarwa usipo. Pane dare rakagarwa usipo. Izvozvizvi kutaura kwatiri kuita. Pane vamwe vanhu vakagarwa matare ekuti havasi kuzviziva zvavo, but vakangodzi this year only, tomorrow only, the next hour only, the next minute only. Shandisa the next minute as like your last chance. Chimomirai kudisappointa Mwari. Mwari ane zvaakatarisira matiri. Akatitenga neropa rinokosha. Hatina kutengwa nezvinoora sirivha kana ndarama. Takatengwa nezvinokosha. Saka ngatirarame kamuraramiro kekuti kana iye Mwari anoti of course for the past 3 years ndakashaya zvibereko but pandadzoka ndawana zvibereko muti ngaurarama. Saka hazvinei nekuti wakatadza zvakawanda sei. Unogona kunge wakatadza zvakawandisa
zvekuti kana vanhu vakutotadza kuregerera nemhaka yezvitadzo zvako. But rega ndikudze, kana meeting yagarwa naJesu, Jesu akakupa last chance ukatendeuka unoponeseka. Vari kwa vanhu vekutoti izvozvi kana muraina muchafambiki nemhaka yemabasa avakabata anonyadzisa, mabasa anonyangadza. But praise be to God, because there's a vine dresser atiregai timupe last chance. Ende nzwapa last chance, vine dresser haasi kuti ndichachinja maconditions. In fact, vine dresser ari kubudisa pachena kuti ndichatoramba ndichiutimbira, ndoudiridzira, ndouisa manyowa. Nemhaka iyi vine dresser ari kuti pamwe pane zvimwe zvandisina kukuitira, saka rega ndimupe last chance, ndimupe zvaari kufungira zvacho kuti zvinogona kuita. But now your problem is uri kurarama usingazivi kuti uri kurarama pa last chance. Saka mukuru ano murimi anobudisa nyaya iyi achiti kana ukazobereka zvibereko zvakanaka, inzwai, murimi ane hope, murimi ane tarisiro yekuti zvibereko zvinobuda. So zvorevei zvinoti in every situation we are living there's still hope. Even zvinhu zvichidake zvaramba, there is still hope. Nemhaka yei a vine dresser is there. Who is the vine dresser? DJs. There's still hope. Unogona kunge wakatadza zvakaita sei, but nemhaka yeropa raJesu unoponeseka. Saka chinodiwa ndechekuti kana panga pane vamwe vanga vambouya muvhaini yadhi vachitsvaga maonde makore 3 adarika, vanga vatojaira kutoti muonde umu hamuwanike chinhu. So kana vachipfuura dzimwe nguva vatokosvika vachipfuurira vachienda kumagrapes. Nemhaka yai they now know kuti itori tsika yako yekutoti muonde haubereki. But rega ndikudze, since paiswa last chance ukabereka unonyadzisa vavengi. Maiziva kuti kuna vamwe vanhu vekuti vanga vatojera kuti iwe uri kutambudzika, but there's still a hope, there's still chance yekuti ukakumbira Mwari, Mwari anogona kuita miracle in your life. Ukatorarama umwe upenyu hwekuti kana vanga vajera kudarika nerimwe zuva vachashamisika, Mwari unosimudza marombe kubva kumuguruva. Maizviziva kuti izvozvi muchipatara chauri chedepression, muchipatara chauri chekufunga kana suicide, muchipatara chauri chekurwadziwa nenyama, pana vamwe vanhu vekuti kana vakakutarisa upenyu hwako vari kuti upenyu hwapera, hapasisina zvavharana. Asi rega ndikuudze, there is still hope. You still have another year yekuti urambe uchidiridzirwa, ukatendeuka unoponeseka. Saka kana murimi akwanisa kukupa mufudzi ukabereka zvibereko zvakanaka, panodzoka mukuru the next time you pay a visit akaona zvibereko zvavo exactly mukuru anofara, haungatengwi. But now the danger is vhesi rikuenda mberi richiti asi kana usingabereki mungazoutema henyu. Matauriro emurimi ari kuratidza kuti pane zvakawanda zvinogona kuitika, asi mukatarisa kana achibhalansa nyaya yake ari kurwadziwa nekutemwa kwemuzambiringa kwemuonde uyu, ari kurwadziwa, ndopo ari kusvika pakuti mungazotema zvenyu. Asi moyo wake unoratidza kuti uri kurwadziwa nekutemwa kwemuonde. Tarisiro yake kuti muonde ubereke, kana wabereka urambe uchirarama. Jesu anorwadziwa kana ukasvika pakufa usiri mumaoko ake, asi Jesu unofara ukafira mumaoko ake. Regai ndikuudze, Mwari unofarira rufu rwemutadzi than kurarama kwemunhu akaipa asizosvika pakufa asina kutendeuka. Mutadzi mumwe chete akatendeuka denga rinofara. Waregererei kumbofadzawo muponesi? Waregererei kumbofadzawo mukuru kuti paanouya achitsvaga something in your vineyard awane muonde une chinhu? Unhu hwako dai hwachijika pauchaswera muzuva ranhasi, dai Mwari ambokubatsira kuti paunenge uchirarama ushandise maresources ese awakapiwa naMwari, ushandise zvose zvawapiwa naMwari kuti ubereke maonde ari nani.
Mwari unofara, Mwari unopembera, kudenga kunoita mufaro kana mutadzi mumwe akatendoka. Mwana waMwari muzuva ranhasi pauchaswera the whole day, kana wanga uchiziva kuti nezuro hauna kubereka maonde, dai wamborarama life yanhasi unoita kuti maonde aberekeke, Mwari akuregerere, Mwari akubatsire, Mwari akunyore mubhuku reruponeso. Mangwana anoda kunamata newe, so that patinoswera muswere sezuva, Mwari anenge achitibatsira kuti tigowanika tinewo maonde paanodzoka. Nemaka kuti zvinorwadza, mukuru aishandisa energy yake kuuya every time kuti vineyard achitsvaka maonde. For 3 years ashayiwa maonde. Mwari anosvikawo pakuneta newe. Pachirega ndikudze, mukana wapiwa, there's still hope. Mukana wakana wawapo kudai, waregere kutendeuka. Wambosiya mabasa ako akaipa, mabasa ako eupombo dai wambomasiya muzuva ranhasi, mabasa ako ekudhakwa kubhadhakirewa dai wambosiya muzuva ranhasi, mabasa ako aunoita kuti vanhu vese vanotya, vanhu vese vanochema newe dai wambomasiya muzuva ranhasi, mabasa ako aunoita kubasa ekuba dai wambomasiya muzuva ranhasi, kamudhiliro kaunoita dai wambokasiya muzuva ranhasi. Wadhila zvine chekuita nedenga. Mwari atibatsire, Mwari atikomborere, titye panguva yekunamata. Kuna panosoro kudenga tinoda kutenda. Nemhaka yekuti muri Mwari ane nyasha, Mwari ane ngoni. Dai matibatsira kuti kana tanga tambokanganisa pamakore 3 ose apfuura eupenyu hwedu, dai matibatsira kuti gore ramatipa ratasarwa nawo dai takwanisa kuberekawo muzambiringa, ndokuti tisatemwe mumunda wenyu. Tinotenda nemhaka yekuti muri Mwari wedu kubva zvino kusingaperi. Amen.